Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai zviriko here izvi, cause like ndine umwe mukadzi uyu wandiri kudanana naye, but mukadzi uyu mukadzi wemunhu. Now iye ari kuzviziva kuti muna December, like musi wa12 December, ndine mari yandiri kufanira kuti ndinge ndichipiwa the first payment, because murungu wedu anotipa mabonuses edu musi wa12 nemusi watinozovhara. Saka musi wa12 ndine mari yangu iyo inotosvika kuma 23 or more than 23 yandinofanira kuti ndinge ndichizopiwa yebonus. Mushure mekunge ndapiwa mari iyoyo, then after that tinobva tazopiwa zvekare imwe mari, but imwe yacho anozotipa iri cash asingadi kuti tinge tichibhadhara tax. So mukoma nashi, nyaya iripo ndiye kuti mukadzi uyo wandiri kudanana naye, last time pandainge ndiinaye, iye akabva ati kwandiri, ndoda kuti ndinge ndichikupa mwana, but kana ndakupa mwana pamari iyo yawakati uchapiwa 23 unofanira kuti unge uchinipa at least 19,000. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zviriko here munhu uyu zveshuwa here anokwanisa kutondiitira mwana. Mukoma gore rose munhu uyu ndichidanana naye, but ainge achiti hazviite kuti ndinge ndichikuitira mwana apa uri chikomba changu. Now ava kutondipa pressure. Mukoma nashi akatondimanikidza kuti ndinge ndichidownloada chimwe cheapp chekutracka like maperiods ake. So right now nditori busy, like next week ndipo apo paanenge atori kuovulation, paakauya kumba kwangu for a sleep over, apa anenge achinyepera murume wake kuti anenge aenda kuchurch but anenge ari kumba kwangu. Saka akauya kumba kwangu mukoma ainge aine zipepa bhegi rainge rakazara mabhanana, maapple, zvekare nemamwe maherbs awo aari kundimanikidza kuti ndinge ndichinwa. Hanzi maherbs awa ndo achaita kuti ndinge ndichizomumitisa nekukasika. Mukoma nashi, munhu uyu haasi ari kungotaimira bonasi yangu here then over ati nhumbu haina kubata, kana kuti maybe munhu uyu atova nepamuviri pemurume wake ari kuda kungondivhara. Pose apa tainge tichiita bonde tichishandisirana dzeverero, asi kubva musi wandakamuudza kuti unozviziva here kuti musi wa12 ndine mari yangu iyo yandiri kufanira kuti ndinge ndichipiwa, akandibvunza kuti imari, ndokubva ndamuudza kuti imari. Right now munhu ava kungogara achingondinetsa chete achiti ndoda kukuzvarira mwana because ndinokuda chaizvo. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe, handiri kuti ndinge ndichizongodyirwa bonus money yangu mahara. Munozviziva imi kuti next year chinenge chakatochaya muno muSouth Africa. Please assist me. Maybe this is the last bonus that I will ever get in South Africa. Saka I do not want to waste it. At the same time, munhu uyu ndinomuda, handidi zvekare kuti ange achizondiramba. Saka ndoita say I feel as if I am caught between a rock and a hard place. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Any advice that you might have for him, you can feel free to tell me in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashi, ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ini hangu ndafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichiramba murume wangu, but ndanga ndichitarisira kuti kana ndikazomuramba zvimwe kuda next year it might be better. So murume wangu iye akabatwa nechirwere cheshuga. This was a couple of years ago, but now zvava kuita worse. It has gotten so worse mukoma zvokutoti hakusisina sikarudzi yake haichatomboshandi zvachose. Zvino ndogarireiko nhai mukoma, ndogarireiko
please mukoma ndibatsireiwo, ini ndafunga kuti ndinge ndichiramba munhu uyu because ndinoona sekunge ndava kutongogarira zvangu nhamo. Nhai munhu uyu kana kuri kunzi ndikamuramba ndinganzi ndinenge ndakaoma mwoyo here? Kwete, because iyewo sikarudzi yake payainge ichishanda, iye mukoma aiita kudada. Waiti kana ukada kusikana yebonde kudai, kana iye asingadi aitokuudza zvaanonzwa kuda. Kana iyewo akada kuita bonde newe wakaneta, aibva akuudza zvikare zvaanonzwa kuda. But now I feel as if it is my time. Handina hangu munhu wandiri kudanana naye, ndokusaka ndikuda kungovaramba baba ava. Iyi ndakavhunduka last time apo patakaenda kwadokta. Saka iye paakaenda kunoita weight achitestwa nanesi, saka dokta patakasara tiri vaviri, ndine mibvunzo yandakavabvunza ndokubva vangonditi you need to be prepared because there is a possibility yekuti murume wangu anokwanisa hanzi kuzoitwa amputation obva azochekwa makumbo ake. Imi ndingada here kuzogara nemurume wechirema? Ini handifunge kuti ndinozvikwanisa izvozvo. I'm not a bad person, but ndiri munhu wekuti I am very honest. Kutaura chokwadi, I am an honest person. Handidi hangu kuti ndinge ndichizogara nechirema ini. You can just imagine the pressure iyo yekuti zemunhu rinenge rava kushandisa wheelchair, ndichiripusha iwe ndoenda naro kutoileti. Imi just imagine kusimudza zidhara rose uchinorigarisa pachemba, then kana rapedza kuita dhodho robva rati uya undibatsire. Mukoma nemanhuwiro anoita dhodho iwawo, ini hangu handingazvikwanise. Ndiri munhu anosema, ndokusaka ndiri kufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichingorambana navo baba ava pachiri padhuze. It is far much better. Hongu munhu akandiroora zvake, but I think kuti kundiroora kwaakandiita mukoma Nashe, kurara kwose kwaainge achiita neni, kumuzvarira kwandakamuitira vana, uye zvekare nekumufadza kwose kwandainge ndichimuita makore ose awa, ndikoko zvakaenderana, ndakamubhadharawo. Don't you think ladies? Nhai zvinoita here kuti unge uchizonzi une murume anganzi murume here munhu anenge ava kufamba newheelchair? Handiti kuti zvinzi murume is a man who can provide for you. Munhu ari muwheelchair anokwanisa here kuzoprovide for you? Providing what? Ina handizvigone. Avo vanozvigona ndivo vachazoonawo yekutamba. Tichatongova pagupuro takagona tikagara tisina kuchata. I think it is far much better. Izvezvi ndikadai ndava nemazi stress. You can just imagine munhu apa pamwe anenge ava kuramba kusaina mazi divorce papers apa at the same time iye futi asina chaanenge achikupa muupenyu. Please mukoma, postai nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini boo chaizvo, chero zvamataura handikendenge. I hate singing. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa kuzotoimba vedu we kuti handikendenge, kutoisa tuma emoji twemunhu anenge achitotamba akapfeka gogo. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndikuda kukuudzaiwo izvo zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndaenda kunointroducwa kumba kwemaparents emurume wangu. Mufunge zvenyu vanotogara kumadheudheu. Takasangana kunoku kuCape Town, saka iye aiwanzouya kurestaurant uko kwandinoshanda neshamwari dzake vachinwa doro. Then I just saw kuti the guy is very cool, ndokubva tatanga kutaura paya. So mushure mekunge tataura akabva andipa manumbers ake, then ndikabva ndazotanga kutaura naye, ndokubva tazotanga kugara tose paya.
after that munhu akabva azongotumidzira vanhu kuti vange vachinondibvisira tsvakirai kuno, but his parents, they did not know. He did it for a reason. Akaramba kuti tinge tichienda kumusha kwavo kuzonosvika mwana wedu ava kutotaura, but tisati taenda kumba kwavo takadarika nekumba kwedu ndokubva azokumbira mai vangu kuti vange vachinamatira mwana. Zvinova zviri zvinhu zvokuti kana mama zvakatovanetsa kuti komukwasha, why is it, achiita sekunge anotya kuenda nemwana uyu kumusha kwavo. But takazoti tasvika kumba kwavo mukoma, ndipo pandakabva ndazoona kuti zveshuwa vanhu kunzoku vakabata maparents emurume wangu vanotoroya mukoma. Zuva rakacheka nyika kudai. Like the first thing that I was told by vamwene vangu vakanditi, pano muroora, pano tinofanira kuti tinge tichitodya sadza reusiku by 4 p.m. pano panenge patodyiwa, then zuva risati ranyura munofanira kunge matopedza kutosuka ndiro nekuita sei ndiro dzatorongedzewa. Ende mukomanashe, here I am talking about vanhu vanogara kumateu. But nguva yekudya yakati yasvika, tose mukomanashe takabva tazonzi tinge tichienda kunogara panze. Takaenda mukomanashe tikabva tanogara panze paya. Vamwene vangu vakatora nguva vangori mukicheni. Apa ndainge ndasiya ndapakura mukoma, but vakabva vanditi muroora, siya ndiro dzacho dzose muno. Mukoma ndakaita kupakura ndiro idzodzo dzingori pafloor, even though mainge mutori nemakitchen tables and what not, but ndakanzi ndinge ndichita zvekupfugama ndopakura ndakadziisa pafloor. Ndakati ndapedza kudaro mukoma ndikabva ndazonzi ndinge ndichienda panze. Vamwene vangu vakangosara varimo mukicheni muyamya mene kuti vainge vachiita sei. By the time pavakazouya nechikafu mukomanashe, ndakavhunduka because vainge vakapfeka kuita kunge n'anga. Ndakavhunduka zvisingaiti mukoma, but murume wangu akabva angonditi don't worry, ndozvavari mama, she is quite a cultural person. Imiwe zvakangooma kunyengerera marriage uku kumwe kwatinoita. Mukomanashe takati tapedza kudya kudaro ndopandakaona nyoka. Ndakati ndava kuda kunodanidzira kuti nyoka iyo, murume wangu akabva angondibata ruoko akabva ati iwe siyana nayo mani, because mama vanozotsamwa. Ndakaiona nyoka mukoma, ndakaona nyoka ichidya sadza live mukomanashe masikati. Ndakaona nyoka ichidya sadza ndokubva yatongodisappear. Later on in the evening ndakazorota ivo vamwene vangu, ndakavarota vakabata nyoka, vakabva vanditi murume wako uyu. Ndakavhunduka mukoma ndichiridza mhere ndokubva ndatanga kunamata. Saka I was sharing the same spare bedroom nemamaid avamwene vangu. Pavakamuka vakandinzwa ndichinamata, mumwe wacho akabva ati iwe nyarara, kana usingadi kunetsana namama gara wanyarara zvako. Ende vakabva vandiudza kuti ivo havatombodi kunzwa vanhu vachinamata pamba pavo. Vakabva vanditi isu zvatinongoita pano tinongonamatirawo mumwoyo kana tikasangana nezvatinenge tasangana. Mukoma, ava vanhu vandiri kutaura nezvavo vanopiwa $230 each and every month. Kana vachipiwa mari yakawanda kudaro mukoma, you expect kuti vanenge vachiwandirwawo nebasa, but dzimwe nguva mukoma vaitongoswera zvavo vakagara, yet at the end of the day vachipiwa mari yakawanda kudaro. So ndakabva ndatongosuspekta kuti maybe vasikana ava vebasa vanoshandira vamwene vangu, maybe vane kakushandisiwa kavanoitwa navamwene vangu. Takazodzoka zvedu kuno kuSouth Africa, but kana kutotaura navo mama ndava kutoita ndichitotya zvezvokuti kunyange vakanditumidzira message ndinototya like kana ndikasavapindura in time nekuda kwezvandakaona pamba pavo. Izvino zvitiri kufanira kuti tinge tichidzokera kumusha for Christmas holiday. I don't know, but I think kuti nemurume tichatonetsana because kumba kwavo I don't think kuti I will be able to go kumba kwavo ini nekuda kwezvandakaona. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune muroora uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye muroora uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Saka pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. I will just give you a brief narration sezvo
confession yacho ndaiverenga kune imwe channel yedu iyaya yechirungu. Saka vahanzvadzi vedu ava ivo vakati hanzi I am a pastor's daughter, mukomana Ashe takatokurawo tichitorarama kaupenyu kainge katori bo pamba pedu paitoita sekunge paorphanage because vabereki vangu vaifarira chaizvo kuchengeta nherera nevanhu vanotambura. I never thought kuti this was going to happen to me. Mushure mekunge ndazotanga kunetsana nemurume ndokubva ndazouya kunoku kuSouth Africa. Ndakafara chaizvo pandakatanga kushanda pane imwe hotel, but pahotel apa paresort zvekare panogara paine matourist. Mushure mekunge ndatanga kushanda ndipo apo pakazouya umwe murume uyo wekuDubai for his vacation here in South Africa. Saka ndakabva ndazotanga kutaura naye ndikamuudza zvose zvainge zvakaitika, kurwadziwa nekushungurudzwa nemurume wangu kuzonasvika ndichizouya muno munyika yevatorwa ndisitomborina kana mapepa. He felt so sorry for me. Later on akabva azondiudza kuti ainge achida kundipa mari, apa mari dzatainge tichiwana pahotel ipapo dzainge dzisingamboiti zvekuti paakanditi aikwanisa kundipa 20,000 rands ndakabva ndafara. Ndakati ndasvika kurumu kwake ndipo apo paakabva ati mari aikwanisa kundipa but he had a fetish. Ndaisatoziva kutoti what is a fetish but ndakazoshamisika. Munhu ava kuti ainge achida kuti ndinge ndichiacta sekunge ndiri imbwa yake. Ainge atori neleash mukomana Ashe ndokubva atoisungirira muhuro mangu umu, akabva atonditi ndaifanira kuti ndinge ndichipfugama ndotoita sekunge imbwa ndichitohukura. Akabva azotanga kundidhonza achinditi nditevere, ndobva ndazoenda naye kutoilet. Mukomana Ashe akabva atanga kuita pupu paya. Mushure mekunge apedza kuita pupu asati aflasha ndipo paakabva azotora tsvina yaya ndokubva azoisa pafloor. Akabva anditi ndinge ndichidya. Mukomana Ashe ndakadya tsvina yake, zvainge zvakaoma mukoma, but ndakatanga kufunga mari iyo yaainge ati anokwanisa kundipa. Ndikangozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichidya tsvina yake. Mushure mekunge ndadya tsvina yake ndipo apo paakazorara neni mukoma, but I felt so bad. Ndakazoti ndadzokera kurumu kwangu ndakatombozama kusuka muromo mangu neomo chaiyo washing powder, ndichiti zvimwe kuda zitaste randainge ndichingonzwa sekunge munhu airamba achingodya tsvina mumuromo mangu, that taste would go away. But nanhasi uno ndinoti kana ndikazvifunga ndinonzwa sekunge ndicharutsa. Ndiyo confession yangu mukomana Ashe. Vedare ndo yanga iri brief narration yemessage iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvekare pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ndichangokupai narration. Mukoma vedu ava ivo vari kuti vanoshanda satruck driver. Hanzi kunyangwe pakambani pacho ipapo pavanoshanda hanzi he was the first truck driver. Saka nyaya iripo hanzi havanyatsokubhadharwa mari yakawanda. So dzimwe nguva zvavanoita ndezvekuti vanoita zvekudrena dhiziri, vanomeka sure kuti fuel consumption he always keep it at a minimum, vachiseva dhiziri vobva vazodrena. Mushure mekunge vadrena vobva vazotengesa paya so that he can make an extra money because mari yavanopiwa ishomasa. And uye zvekare zvavanoita hanzi mumugwagwa umo vachifamba hanzi kune zvimwe zvimashopu zvaya zvokuti vanhu vanenge vachingoita zvematire repairs muSouth Africa. Saka vanongoenda paya but vanenge vatotaurirana nevanhu vacho, then zvavanoita kana vasvika netraki ravo rinenge riine matayi manyowani, vanobva vabvisa matayi ose anenge achiri manyowani vobva vatobayirira ekudhara. So hanzi ndokuita kwavanoita mari. Zvino hanzi nerimwe zuva vakatoti vari busy vachitolodha kuti vange vachienda kuDRC, ndipo apo pavakabva vachizonzi nemukadzi wemurungu wavo, iwewe ndoda kuti unge uchiuya pano tinge tichitaurirana. Hanzi she is a black South African uye zvekare murungu wavo is a black South African as well. Hanzi akabva ati ndinozviziva kuti uri kuba dhiziri remurume wangu zvekare nekufamba uchitengesa matayi ematraki emurume wangu. Hanzi ndakarohwa nehana because ndainge ndava kufunga kuti munhu uyu ainge achida kundisungisa, but hanzi madhamu vakabva vati do not worry, pane nyaya iri kuitika. Hanzi murume wavo akamitisa shamwari yamadhamu, saka hanzi ndikuda kuti ndinge ndichimurevenge. Ndokubva madhamu vaya vazomubvunza kuti unokwanisa here kuti tikaronga mune zvakanaka. Mushure mekunge ndataura nevamwe vanhu
wanzokuita madhiri navo vekudrc. Paya kana walodha uchienda kudrc uchinosvikako kudrc then track robva raita sekunge rabiwa, iwe ndichakupa mari yako. Saka mukoma vedu ava vari kuda kuziva kuti voita sei, votengesa here track iri remurungu kutiza nelodhi, voita zvokuita sei, because hanzi ndiri kutya kuti kana ndikagara ndatengesa track iri ndinokwanisa kuzotsvakwa nemapurisa. At the same time kana ndikasatengesa track iri, maybe madam boss vangu ivo vanokwanisa kuzoudza murume wavo kuti this is what I have been doing. Saka ngativabatsireiwo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangoma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa.